The SADC chairman and the president of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Emmerson Mnangagwa, wokwesheniwa, wobvunziwa, vachinzi you must be answerable pamusoro pechaos iri kuitika southern African countries vakaita sana Mozambique, vana Namibia nemunyika yaunotungamirira yeZimbabwe. Sanapinda mashoko ationa kuti panguva inoi aiwa zvakamomotera mutungamiriri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa, avo patiri kuona kunzi vari kunzi aiwa vakoniwa kulidha kutanga nyika yavo pamwe chete aiwa nebazi reSADC. Sanapinda mashoko anodanyirwa panapa ndoti subscribe or like or turn on the bell icon. Timda paindo Admin Mpemi anodanyira chiti SADC chairman, what is happening in Mozambique and what is about to happen in Namibia zvidiki izvo maZimbabweans hamuzi kumaziva, vakagumbuka hasha magetsi chaiwo. Anoposta picture ramuri kuona aiwa remaZimbabweans achiprotesta, muchiona aiwa pane matengers varikuya vachibvunza the SADC chairman vachiti aiwa you must be answerable, ngaatiudze kuti zvii zvakuda kuitika kuNamibia, zvii zviri kuitika kuMozambique. Noda kwekuti tinoona kuti vanongoita mameetings aiwa eSADC vachiti they want to resolve all these issues, but unoona kuti vachitongobvapo another chaos ndobva yatotanga kutoitika kuNamibia. Zviitiko zvatiri kuona kuti in the southern African region panguva inoi hazvina kumira zvakanaka. Panguva inoi tinoona kuti macitizens aiwa they are now rising against this revolutionary party. Aiwa chimotidza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi, zvatiri kuona kuti nyika dzose dzepasi rose dzakungotarisa kusouthern Africa, dzavanyanya kupoinda mafingers pathe ruling party yemunyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.